Iwe gogo zuva. Gogo zuva. Gogo zuva. Da kuita mukadzi wangu mukapo. Nhasi da kutokuita. Da kutokuita mukadzi wangu nhasi. Da kuita mukadzi wangu nhasi. Da kuita mukadzi wangu nhasi. Unondishura here nhasi? Unoda kuita mukadzi wangu pana pa. Ungandiita mudzimai ini naamai wababa wako. Ndoda kutorara newe nhasi. Nhasi ndoda kutorara newe. Nhasi ndoda kutorara newe. Ndoda kutorara newe nhasi. Zamo ndodzuka. Ndoda kutorara naye nhasi. Ndoda kutorara naye gogo nhasi. Atomuita mukadzi wangu nhasi. Zvatanga tichitaura masikati payo. Zamo ndodzuka. Nemazarira akaita vasikana mudunhu rino. Ukavate nana mai. Ndoda kutorara newe nhasi. Uchandiripa. Iwe naiwe mwana iwe wakaitwa sei? Zamo ndodzuka. Koma chiko ne. Ndoda kurova iwe. Ndicha Vasikana nemaona vasikana mudunhu rino. Watotonga panapa. Watotonga panapa. Chakanaka here? Watotonga panapa here? Mukoma munodhakwa siri. Watotonga. Ndoda kutomuita mukadzi wangu. Mukoma ndoda kuita mukadzi wangu. Mukoma zvamakuita mukoma. Mukoma. Mukoma wakupenga. Makupenga mukoma. Chiko mukoma. Iri kuti ndinopenga ini. Zango ndodzuka ina. Hey mukoma. Kuti ndinopenga ini. Kunze kwapisa vazukuru vangu. Tarirai mapisiro ari kuita kunze. Mvura inonaya. Hai chokwadi gogo, haa tarira nechemuchadenga umu. Kune makore akusimuka. Gore rinokuratidza kuti mvura inogona kungonaya hako. Kuti kudaro, ah, Mwari vanenge vatirwa vakadaro. Haa mvura inogona kunaya gogo. Inogona kunaya. Makore arimo mudenga aya ari kuratidza kuti Mwari vane chido nesu. Ah, dai zvadaro nekuti nzara iri pamusha pano inotoda kuti tikasike kudyara tikohwe. Ndichiri kuyeuka gore rakapera kapaya paya. Ah, mbesa dzedu hadzina kumbobuda zvakanaka. Ah, chokwadi muzukuru wangu ndopakabva patanga nzara pano. Ah, inini gogo ka inini nechida kugara ndakaguta. Zvino nzara yacho ka Mwari apa dai ambotiyeukawo gore rino. Ah, Mvura imbonayewo. Nzara yacho. Haa inonaya gore rino gogo. Inonaya. Ah, asi gogo ndine zvandiri kufungawo pamwe ndingakwanisa kutaura nyaya yangu gogo. Taura zvako muzukuru wangu wakasununguka. Ah, inini ndandine shungu yekuziva kuti amai wangu wanga wane chimiro chakaita sei nekuti ah, ndaane nguva ndisingamboziva amai wangu gogo ndongoziva kuti amai wangu wakashaya. Muzukuru wangu, amai vako wanga wari mukadzi musvinu akasvika akachena kuti mpuu ane chimiro chakanaka mukadzi aishanda pano taisafa nenzara aishanda aibhindauka mai vako vanga vaine rudo vaidiwa nechimana chese hapana munhu aisavada mai vako saka vakazoenda kupi nhai gogo ah, vakarwara vakazoshaika muzukuru wangu asi gogo vakafa amai wangu ndandine makore mangani ah, wanga uchiri mudiki wanga uchiri kutomwa mukaka muzukuru wangu ndini ndakatozopedzisa kukuyamwisa ah. Hamuna mese chamaiziva mamuri vana vadiki mamuri pwere chaidzo dzekumakuva. Koniwo utaura iwe wanga uchaitangirewo nyaya iyi. Uri kuona kuti vakudzokorora kuti nyaya yakaitika kumashure uku. Isusu zvakaipeiko muzukuru wangu kutsanangurirai nhoroondo yaamai venyu. Uyo anga ari mudiki pakafa amai venyu. Munofanira kukura muchizviziva izvozvo. Mai venyu vakarwara zvinonzwisa tsitsi vakazoshayika. Ndakazosara ini ndichikurerai pano. Inini gogo zvinondirwadza ini. Handitombodi kana kunzwa nezvenyaya iyoyo. Handitombodi. Ko zvakaipeko zvashatira papi nhai muzukuru? Ah, gogo zvinondirwadza. Mama wangu wakafa tichiri vadiki ini. Zvinondirwadza gogo. Chii chakaitika? Iwe ndiro dambudziko rauinaro. Haudi kuudzwa, haudi kuziva zvinhu zvinoitika muupenyu nezvakaitika. Ah, gogo. Ipapo ndinoda kuziva asi panondinetsa gogo. Panondinetsa ndoziva sei inda ndiri mudiki gogo. Asi amai vangu vakaenda kupi? Amai vako vakashaya muzukuru wangu. Nekukura kwawaita izvi, unofanira kuzvinzwisisa kuti kune chinhu chinonzi rufu. Rufu rwuriko muzukuru wangu, kana tese tichafa, kana iwe kana ini. Ha gogo, zvinhu zvinongondishungurudza moyo wangu gogo. Ndechiona vamwe vachifara nevabereki vavo ah, vachindi zvinondirwadza gogo, handosaka Ndiko kusaka ini ndiripo kavazukuru wangu, ndiko kusaka ndichikuchengetai ndichikudai. Ini handichadi kunzwa nezvenyaya iyi gogo ini haa. Ah, uyu. Handichadi kunzwa nezvenyaya. Inyaya inondirwadza, inyaya inondibaya mumwoyo mangu ini gogo. Haa gogo inini ka handoshungurudzika nekuda kuona vabereki vangu ndopane shungu dzangu. Ah, zvakatokona muzukuru wangu. Rufu rwakauya rukanyonganisa. Imi kana muchiti zvakakona gogo munenge muchizama kureveiko gogo? Ndiri kureva ka kuti ah, vakashaya ndosaka ndataura kuti inini nezvenyaya iyi ka iyi zvinondirwadza zvangu zvinondinetsa kuti ndirambe ndakagara ndichiteerera nyaya iyi. Saka torega kuvarangarira here tichitaura nezvevabereki vako muzukuru wangu? Zvinondirwadza moyo mangu gogo inini. Usanetsekane muzukuru wangu, usashungurudzike, ndozvinoita upenyu, ndiko kukura kwacho kunotaura. Asi, asi mukoma, ini pandataura nyaya iyi handina kumboona kuti pane changa chakaipa kuitaura nyaya, asi imi mukoma musawanze hasha mukoma. Hapana muzukuru wangu, usatungamidze hasha nguva dzese. Hapana chakaipa munin'ina wangu, asi vabereki vedu kufa tichiri vadiki vese here, vese here munin'ina wangu, vese Ah, ko tingazviite seiko nhai mukoma? Zvinoita upenyu. Tingazviite sei mukoma? Neniwo ndaisada kuti mwana wangu atofe baba venyu. Asi zvakatoitika. Vakatorwa nenguva. Hai ini zvinondirwadza ini, zvinondirwadza. Kuramba muchishushikana. Zvinondirwadza izvi. Chiregai kuramba muchishushikana vazukuru vangu. Inini mbuya wenyu ndiripo pano, ndakakumirirai semubereki wenyu. Ndini amai venyu, ndini baba venyu pano. Zvamunoda zvose kana zvamunochema munochemera kwandiri. Tinochema gogo kwamuri asi zviripo zvamusikakwanisi kutiitira imi sagogo zvatinenge tida kuitirwa namai nababa. Muzukuru, zvakaita sezvipi? Zvakawanda wanda gogo. Wakutondishora kamuzukuru. Ah, mukoma pamataura nyaya baba mama matondifungisa. Ko ivo baba wacho hamuna kunge matitsanangurira futi ka gogo. Baba venyu vakashaya kare karesa ndo vakatanga kufa amai venyu vasati vashaya. Vakafa muchangozvarwa zvakare muchiri vadiki asi Baba venyu ndo vakatanga kufa, amai venyu vachizoteera mumashure. Ah, zvikundibaya moyo, zvikundibaya moyo gogo. Ah, zviri kutibaya uko. Ah, tanzwa ne kubaikana vazukuru wangu. Ah. Tanzwa neruchiwa, tanzwa neruchiwa gogo. Ndechingoona vanhu vachingofarawo nevabereki vavo. Yatifareiwo isu pano tiri pano takatokwana semhuri zvamunotiona takadai. Ah, zvinorwadza gogo. Zvinorwadza tiri mhuri. Zvigamuchire muzukuru wangu ndizvo zviripo. Tiri mhuri yedu yasigogo. Waida kuti zviitirwani muzukuru wangu? Kwesu ndisi takadii gogo munoti maida kuti zviitirwani? Ndozvinoita upenyu, ndozvinoita nyika yacho, ndozvinoita upenyu. Takatosikwa zvakadaro. Ini gogo handichadi kuramba ndichikunzwa nyaya iyi gogo. Inondishungurudza gogo. Ndambokuudzai kuti nyaya ngatisiyane nayo inondishungurudza gogo. mazuva ose muzukuru wangu. Asi handichadi kuramba ndichinzwa ini gogo. Inhoroondo yaunozoudzawo vana vako vakuru. Vana vangu ndichivaudzirei zvakadai gogo? Vanofanira kuzviziva kwakabva mbereko yako. Aiwa zvinondirwadza ini handichadi kunzwa nezvenyaya iyi ini gogo handichatombodi kunzwa nezvenyaya ngaitonyararwa nyaya iyoyi. Ichokwadi mukoma asi tingazviite sei zvinhu zvakangoitikawo. Tongogamuchira zviripo mukoma wangu. Chokwadi musawanze henyu hasha mukoma. Aiwa inini handingamboteereri zviri kutaurwa nemwana mudoko uyu. Zviri kutaurwa nemwana mudoko uyu. Ah zvinondirwadza inini zvinondirwadza. Zvinondirwadza gogo. Zvinondirwadza inini. Zvinorwadza munhu wese. Handichada kuramba ndichinzwa nezvenyaya iyi. Ndinopedzisira ndakuchema gogo zvinondirwadza ini. Aiwa handikutomboda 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 ini. Handikutomboda. Ah mukoma musawanza hasha mukoma. Chokwadi muzukuru. Musawanza hasha wako mukoma. Indotoita hasha iwe ndiwaitanga nyaya yacho iwe. Ndiwaitanga nyaya yacho ungochiitangire nyaya iyoyo. Nekuti ayewa nekuti ndasingazive mukoma ndaida kuziwa. Ayewa ini zvinondirwadza ndiwaitanga nyaya yacho wona izvo izvizvi wandikwidza hasha dzangu. Ah mukoma hazvishande kuwanza hasha sezvamuri kuita. Mutaurire muzukuru. Hazvishande ini ndangobvunzira kuda kungoziwawo. Nhai gogo zvakashata. Hazvina kushata kuti muzive nhoroondo yevabereki venyu. Iwe ndiwatanga nenyaya yacho izvi wandikwidza hasha dzangu wangochatangiri ini nyaya iyi wangochatangiri ini nyaya aiwa inini gogo zvandirwadza gogo chii chari kuita chii chari kuita gogo chii chari kuita chii chari kuita wakutoshungurudza munin'ina wako uyu imhosva here kuti abvunze nezvevabereki aiwa ini handichadi kuramba ndichinzwa nyaya iyoyo chii chakaitika chii chakamboitika ini handichadi kuramba nyaya watanga wamboitangirei nyaya iyoyo Mukoma. Ndechitotiwo imi munin'ina bedzi wako anenge mungato atori nechido aiwa ini handichadi kuramba ndichinzwa nyaya iyoyo handichadi handichadi kuramba ndichinzwa nyaya iyoyo Asi handichadi mukoma munoziva here kuti hasha Handichadi. dzamuri kuita inini ndini ndaifanira kuita hasha. Imi midzi. aiwa ini handichadi handichadi kuramba Iwewe handichadi unofanira kudzora handichadi munin'ina wako. handichadi kuramba ndichinzwa nyaya iyoyo handichadi kuramba ndichinzwa nyaya iyoyo gogo ndakuudzai gogo ndakuudzai ini handichadi kuramba ndichinzwa nyaya iyoyo hayi ini handichadi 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 sarei mega wazvionaka kuti mukoma wako ane dambudziko Nhai mukoma. hasha dzabvepi ipapo Asi ndozvazvinoitwa here nhai mukoma nangotaurawo senyaya imi makutoita chiramwa nhai mukoma. Zvakaoma muzukuru wangu handi wamuona mukoma wako anotungamidza hasha nepasingambode hasha Ah, ko gogo. zvakaipei zvawanga wabvunza izvo muzukuru Ah, gogo musati kunge musingamuzivo. Tuwe kwake tinge tatokwidzawo. Aita kunge ndiye ane mhepo dzemudunhu unone, ndiye ane mhepo yese uyu. Hateerere. Anoita kunge akadirwa mhepo kunge mombe yemashanga chaiyo Izvozvi zvitiri kubvunza nyaya yemuchembere. Zvakafamba sei gogo? Akutoita hasha. Apa hachatokwanisi kutaura nesu. Chakuviruka nehasha ipapa chii Hachatokwanisi kutaura nesu. kana nesadza nhasi uchaona achariramwa acharamwa chikafu Ah, kana riri sadza gogo. Nzara munongoiziva nzara. Anyangwe akaramwa anozongouya. Asi anenge achitondishungurudza muzukuru wangu ndinee ndichitoshungurudzika ipapa apa pfungwa dzangu dzakutopishana kuti chandatadza ipapo chii chandakanganisa kuudza mwana uyu nezvevabereki vake. Ah gogo, inini zvamukoma wangu ini handichambozvinzwisisa izvi. Handichambozvinzwisisa chiramwa kuita kunge munhu womukadzi. Akaramba akadai kana akaita mhuri haagarisane nemudzimai Ichokwadi. mumba nekuti hapana mudzimai anomboda kugara nemunhu ane hasha dzakadai anoponda mwana waridza. Ichokwadi gogo, nditotiwo mukoma wangu ndiwo anondidzoreredza. Chokwadi muzukuru wangu. Nekuti zvinondirwadza gogo. Asi gogo, chiregai kushungurudzika nezvenhau iyi. Handiregedze muzukuru wangu. Mukoma wangu ane chiramwa, chiramwa ndo chakawanda pavari. Hasha dzacho dzakanyanya achaponda munhu. Zvino manje todii? Izvezvi izvo vatoramwa vatonogara ukoko. Mumbonotaurawo nawo. Mumbonotaura nawo gogo. Ah, inini ndaita mudiki zvese zvanenge ngonzi hazvishande nyarara. Hazvishande Wazviona nyarara. apa ndamutadza kumudzora apa ndingazomukwanisa here kumudzora? Wazviona apa kuti ndamutadza ndingazokwanisa kumudzora kunze kwaaenda uko? Mukoma wangu ka vatone dambudziko chairo. Anenge anombosvikirwa anenge ane mudzimu Sezvanamboreva paya paya kuti iro dunhu rino rinoita kunge ndiyane mhepo dzacho dzese. Mhepo dzese dzakatutirwa pari kuita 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 mombe yemashanga chaiyo. Asi gogo ka chandiri kuona hangu chakanaka apa ka mutombonotaura naye nekuti chiramwa ichi titori mhuri imwe chete takadai gogo. Saka zvino zvakutodai mimi motaura naye inini haatondinzwisise. Haatombondinzwisise. Ndotaura naye kuti kudii muzukuru wangu? Ini ndatopererwawo ndakutoshaya kuti pandanyanya ndepapi ndoita zvekuita sei kuti tikwanise kutaura naye. Ai nyaya yenyu gogo iyi yakutondipisa nzara. Hamuna Ane zvamabika? nzara kamuzukuru wangu. Ah, ndane nzara ini gogo. Ah, regai ndimbotarisa chikari chemangai chandagadza kuti chaita. Anga kutondidzipa apa. Angada kutondirora kudombo uko. Ah, ndozvandanga ndatoona kuti anga akutokukuwadza. Ah gogo. Sezvanamboreva pepa, ah, nzara ndo yandinayo muchembere. Zvakanaka muzukuru wangu, rega tione kuti hari yemangai yaibva here tidye zvedu. Ichokwadi. Asi dai Mwari wangotikomborerawo. Kwaiwo mahewa asati avira. Wambo atarisewo here mahewa, hari yemahewa wambo Ii ii. mama tondifungisa gogo. Apa mahewa ndomada sei? Ah, ndakaakanya madeko. Wo. Eh. Asi kuti anenge atovira ka. Ah, nekupisa uku. Ah, anenge atovira muzukuru wangu. Hatane kana kuchipisa hatane kuvira. Aiwa. Pakanaka gogo. Saka imimi muchimbofanira kubika bikawo mangai yamamucharewa aya. Ini imbofanira kumwa mahewa nekuti gogoka nzara. Chokwadi. Nzara. Kana kuti wombobuda wombotarisa mukoma wako wombomutarisa kuti ari nechepapi. Ya, ndichanomutarisa mukoma wangu. Asi mukoma wangu muri kuwaziva. Munoona nzwanjiridza mhere uku. Ndarohwa mambama uku nemukoma wenyu. Ah, chokwadi anozviita. Ah, nehanzvadzi yangu kokumba kwedu uku kwaita nzara nhasi tinofa kane nawo wahwa uyu naye hanzvadzi yangu unoti kudii kona zvezvi Sandi midzimu here yatinzwira ngoni. Apa nhasi taswera nenzara kudai. Taswera nenzara hanzvadzi yangu. Tova zvatingonzi amai wotongoti kumba kwaita hwahwa. Hatiri kunoudzasa nhasi. Ah, ini ndiri kunzwa kufara ini. Doro. Kana neni moyo wangu uri kunzwa kufara zingaiti. Saka nhai hanzvadzi yangu, wati todii? Wati toita sei nhai mwana wamai vangu? Ah, ndandaona sekuti makati ehwahwa atagadzira mashoma. Tinofanira kuwedzera mamwe matatu. Ah, saka zvino makatema wawaya zvaari mashoma. Amamwe makate manje tinomawana kupi nhaya mwana wamai vangu? Hatishaiwe zano kana tiri pamusha wedu. Tinozviona tasvika. Kuti kudaro handiti? Hongu. Aiwa unoreva idi kana ukadaro mwana wamai vangu. Iwe kana moyo wangu uchisimbofara nhasi. Eh. Ah, nhasi ndiri kufara. Unoziva kuti amai vedu havana kumbobvira vambofunga chinhu ichochocho kubva muupenyu hwavo hwese. Asi nhasi ndiro zuva ravangotifungira kungoti vangotiisira hwawa. Unoziva kuti inini hwawa ndinohuda zvimwe zvekuti ah, kana inini mukadzi unozviziva mwana wamai vangu kuti inini kana mukadzi ndinoramba unozviziva waniwe. Eh. Nekuti panoti ndari ndipo pangu mwana wamai vangu unozviziva waniwewe. Ah, apa hwawa hwacho hunenge huri pamba pedu. Huri pedu nhasi. Vanotiti zvakwana chimbomirai. Nhasi tinoudzatsa nhasi. Miraone, ah, nhasi tinoita hwekukasha nhasi. Ah, nhasi hwawa ugurokuro rangu runokura nawo asi zvisineika. Ah, riri kumba mwana wamai vangu ka. Ushoma hwawa hwekumba uku. Ndambozvitaura. Aiwa, isusu hande tinonopanga mazano tave kumba uku tinonoona kuti tozvifambisa sei. Vadzimu vedu aiwa vanotichengeta ndivo vanotungamirira nzira asi handizvo here nhai mwana wamai vangu. Ndokusaka nhasi taswera tiine nzara. Eh, ukutaura idi mwana wamai. Unoziva kuti manwiro atida kuita hwawa nhasi taizodokerwa takudzova nhurume. Rega iwe rega nezuro ndichifamba gumbo rangu ndainguvava nechipasa iziva chete kuti ndichafara. Tichafara apa tava taswera nenzara. Tova tanodzadza. Ah, nhasi Unoona dumbu rangu iri riri diki iriri. Nhasi muraone rinodai. Chinoita chitumbu zenene kudai chinofuta. Kudarika chamambo. Akamambo kanoita kadiki mira uone nhasi mwana wamai wangu. Nhasi ndikufara. Ukufara ka? Asi mira. Makati mama tatoti chititi tinoisira. Tomawana kupi naiwe? Ah, tikakumbira muvakidzani wedu uyu angatinyima handi vana avo here hapana ava vanongoisira mukaka iwawo ha tongovakumbira murume wavo murume wavo anogara wawa uya uya mhani anogara wawa matatu chete vanosara vaisira zvinhu ha murume wavo takamunyengetedza ka iwewe unoziva kuti takamuisa kumberi kwedu kuya kuya uku uku anobvuma handi ndinoreva idi kudai iwe ndiwe unonokumbira handinotaura naye. Ah, ndanzwa kuchinzi kwabikwa ndaru asi ini ndoro ndorida mani. Ndoita sei? Ndonoudza shamwari dzangu kugomoka. Ah, ndoita sei? Asi ndari asi ah, ndosiyana nazvo. Ah, ayo ndofanira kunoudza shamwari dzangu. Ndikanotaurira shamwari dzangu ka, shamwari dzangu dzoda doro ini. Dzoda doro zvisingaiti kana neni asi ndonyatso kudhakwa chaizvo chaizvo kudhakwa kunyatso kunzwa kuti apa ndadhakwa apa. Ah, ah, regai ndiende chete. Ndikanoudza shamwari dzangu uko. Ah, tinodzoka chete kuhwawo. Tinodzoka chete kuhwawo. Ah, regai ndiende. Ah, sisi. Upenyu hwatiri kurarama panapa muri kumbozvionawo sei? Ah, kungoshingirira uko. Ah, tanzwa nenzara panapa. Saka mukuti tozviita sei nhai sisi? Hapana kuti tingagoita sei? Pakatoipa. Tachitofunga kuti pamwe iwe uchatotsvaga tsvaga kuti tirarame. Ah, ndotsvaga kupi zvekuti tirarame nezera rangu? Ndichiri mwana mudiki kaini. Tofa nenzara. Oh, tofa nenzara. Asi tinofanira kumira mira senge wana tese kapamba panapa. Saka uda kuti ndiite se? Iwe ukaendione uku, ini ndoendione uku ku. Todzoka takabatiranawo kana iwe ukadzokawo nesvosve, ini tikadzokawo nerwaivhi chero. Tosanganisawo. Ini ndiri munhu wechisikana kai. Ko ndikabhinywa nemabhinya imomo musango imomo ndingaite se? Asikana, pakudya muri kumbotaura kuti izvonizvo ndiri munhu wemusikana handidyi. Iwe ndiwe unodya iwe. Dai uri kutomira mira ipapa. Saka kutsvukira tsvukira kwamuri kuita uku muri kungotsvukira nemvura chete neasikana. Handiti muri kudya chikafu chakanaka? Aiwa imvura yatiri kugeza yemuna mwera ari. Ah, saka hezvoka chingogezai mvura iyoyi mutsvukire tsvukire ka nemvura chete. Ah, mheno tichiona kuti tichaita sei. Asi apa tanzwa nenzara. Zvakaoma hazvo upenyu hwemazuva ano. Dai paine kwekupemha ka. Ndatomboenda nopemha. Ah, nekuti tinokwara nenzara. Tinokwara nenzara sisi. Unoreva idi ipapo? Koti koti. Ah, asawira. Tisviko pano. Svika zvako sawira. Ah, bhururu wangu. Ndati ndimboona bhururu wangu. Zvese sawira. Bhururu wangu wemakore. Eh? Bhururu. Zviri sei sawira? Ah, bhururu sadaro. Ah, mushe mushe. Hanzi kurakidza kuti wanga wanisuwa sawira. Ndiripo. Ndiripo. Sawi sawi. Ndiripo. Ndiwo wako sawi. Ndiripo pamusha. Ko unge wakatsvuka maziso hanzi chiko? Iro zuva iro riri tingatadza kutsvuka maziso here nairo zuva? Ah, togara nechipapi ko. Gara apa sawira, gara apa. Pamba pamba pako panapa sununguka sawira. Ah. Zvakaoma hazvo shamwari yangu. Unobva wagara wakafuratira musana isusu here sawira? Gara ka wakatarisana nesu tiri shamwari dzako kasawira. Rega ndichigara parutivi newe apa mumwe wangu. Eh, zviri sei sawira? Kuri sei kwawabva uko? Zviri nani hazvo. Ah, masango acho. Sawira wemakore uyu, sawira wemakore zviri sei sei? Wangu warova mumwe wangu. Ndiripo sawira, ndiripo. Tenge tiripo nehanzvadzi yangu iyi. Kuti ngazvitiwo sei. Iko wambosiya kumba kuri sei? Ah, kumba hako kuri nani hako kumba uko ndabvawo pane chinguva ndabva pane chinguva kumba kwacho uko kuri nani hako kuri nani ndatone chinguva ndisingakusvike kumba kwenyu ikoko ndichatobhokusvikawo eh. mane mazuva ka ndimi mongoda kushanyirwa kuno ku ima muri kutishanyira ah, kana sahwira mabasa acho anenge akawanda zvipiko nayo nzara iyoyi tingafambe tichienda kupi tinodonhera munzira mabasa anenge akatiwandira pamusha pana pasahwira saka kuti kudaro panenge pakatoipa sahwira ah. Ukuona bhururu? Ndati ndichitofamba hangu ndiri munzira umo bhururu. Eh. Ndichitobva kumba ka handi unoziva pane chigomo chiya chiya chekuchemungai chiri kumusoro uko. Eh kuchemungai uko. Eh. Kuchemungai uko. Eh. Ndanga ndichitopfuura neikoko. Eh. Ndobva ndasangana naRuvimbo nehanzvadzi yake. Vachitotaura kuti kumba kwavo kune ndari. Ah. Ndari? Eh, hanzi kune ndari. Vakabika hwahwa kumba kwavo. Bhururu, ndosaka ndava kuzokuudza nemudiro waunoita hwahwa uya uya bhururu. Eh. Hande kundari kune ndari uku. Aiwa apa ndipo wagona apa zvinozoratidza kuti uri sahwira wangu. Ini handisi kumbosara ini ndikutoendawo kundari. Uda kuenda here sisi? Eh, handi kuenda kundari. Akazotanga rini uyu kuita zvedari? Ndizvo zvandikubvunza kuti ada kuenda we. Ah, ini ndikuenda kundari ndosara ndichite. Kunenge kune varume chete ka kumhondi dzinenge dziriko. Ah, hanzvadzi vangu vanoda zvinhu ava. Tindomwe tozviripo. Ii. Musadaro. Ndinomusiya nani ega panapa. Anongosarawo achisuka suka achitsvairawo dzimba. Mandiro akachena mumba umu asuka kudhara asuka kare. Ah, kana achinge agadzirisa hake mabasa ake epamba aka hazvina kuipa mumwe wangu. Sawira wakuwanzisawo nyaya wakurebesawo nyaya. Dai tatoita chimbi chimbi tichienda tichienda tone ushura. Wahuriko kumwe. Asikana muno vatosimukira kuti. Ah, indari. Kuna wamazuva uriko ka uyu uyu. Eh, uya uya. Mangaya yanga akanasotsemura akabvuma kuipa. Iya, makamabika zvakanaka. Ah, ndakakuchidzira, ndakashinga kwakuchidzira. Ah, ndandine nzara ndaguta. Ah, ndinofara kana waguta muzukuru wangu. Kana mayoyo acho ah, anga achinaka singa. Ah, anga akavira zvakanaka chaizvo. Ah, ndozvakanakira mayoyo emugati anonaka zvisingaiti. Chokwadi muzukuru Apa anenge achitonhorera. Ndinobva ndafunga baba wako vaivafarira maheu iyayo. Ah. Waibva wati amai ndibikirei maheu iyayo. Aimwa zuva rega rega aimada zuva rega rega maheu. Aiwa hapa taguta apa. Ah, maita basa gogo. Unotendei muzukuru wangu. Wasiya wanasokudibira chikafu chemukoma wako here? Unomuziva kana au? Ah, ndachikwidibira. Ah, kana wachichengeta zvakanaka zvakanaka muzukuru wangu. Aiwa, neniwo ndozvitenda uko. Ah, kana waguta muzukuru wangu zvakanaka. Ko mombe nhasi wambodziona kuti dzakazororera nechepapi? Hanzi hanzi iri kumhiri, hanzi iri kumhiri kwaMutinhima uko. Hameno wachitaurwa uko. Ane jana ndiani? Ndokwandanzwa mabhera acho ikoko. Ane jana ari kufudza mombe ndiani? Ndiwo mukoma. Ah. Ende mukoma wako zvavanoita. Waona maitiro awo, hazvizofambe zvakanaka kana mombe dzikaswera dzisingafure zvakanaka. Izvezvi tarirai. Kana dzisina kumwa mvura. Tarisa paane zuva apa muzukuru wangu. Eh, tarirai kubva pawaenda paya paya. Asi tomboziva kuti vafamba sei, vari kuita sei. Tikatoona nguva dzanyanyofamba, uchatoenda zvako iwewe wonofudza mombe nekunodzimwisa mvura. Hazviitiba kuti mombe dzirare dzisina kumwa mvura muzukuru. Eh, chokwadi gogo, asi haa mukoma unofanira kumbondipawo muripo wangu, haa nekuti harisi jana rangu. Ah, mukoma wako ndatoshaya kuti ndomuita sei mwana uyu haateerera haatinzwisise ndofunga imhosva pano yekuti hapana munhu wechirume waanotya kuti kudaro ka ah ndozviona ini ane kakusanditeerera kaanako mukoma wako kakusanditeerera ndakazviona ini muzukuru wangu ah asi tongoti hudikiwo asi ah, mukoma wangu zvinhu zvaanoita zvacho ah ndatombozvizwisise unotoshaya kuti zvii zviri kuitika naye anofungei unotoshaya kuti pfungwa dzake paanenge akagara anenge achimbonyatsofungei chaizvo haa inini gogoka uku kwamati ndinotsvaga mombe uku kauku andichatanga ndatomboteera mukoma wangu kana ndazoshayawo ndozoyambuka kumhiri kwacho kwamutinhima ndamonzwa zvimabhera bhera ikoko ndokwanga dzichiratidza kuti ndokwadziri hatisi kuda kuti zvizokonzera muromo muno mudunhu muzukuru wangu Nekuti tarira one kana uri pajana unofanira kuendesa mombe kumafuro nenguva. Waendesa mombe kumafuro nenguva dzinoda kumwa mvura nenguva kuti kana makuzodzizarira dzinenge dzakaguta. Hazviitiba kuti mombe dzirare dzisina kumwa mvura. Ah, mukomo wacho ha inini ndakuwa. Munoda here kuti ini ndisimuke pano ndinokufudzirai mombe idzi? Ndozvamunoda here? Aiwa kwete gogo. Kwete gogo. Ko indawa muchiita makakatanwa pazvipfuyo? Zvipfuyo izvi ndezvenyu muzukuru. Munofanira kuzvibata zvakanaka. Iwe ipapo madya maguta. Ko zvipfuyo zvinoita sei? Ndosada kuona kuti toita sei. Mukoma wangu wane wane dambudziko rekuti ndikawatsurawo ah wateerera vanongoti uri mudiki hapana zvokutaura. Ah, tese pano hapana waanonzwa. Ndashaiwa zvekuita naye mwana iyeye. Ndashaya kuti ndoita zvekuita sei. Hayi nini gogo ka. Ah. Dai kwangu uri dai dandine kumwe kwekuenda ndatomboenda. Izvozvo ndozvandisingade kunzwa muzukuru wangu. Usadembe dembe zvekubva pano pamusha munondisiya naye. Nekuti mukoma wandishungurudza kutaura chokwadi gogo. Ayewa zvinopera. Usate pfungwa yekusuduruka pamusha uno musha uno ndewenyu. Ehe asika sezvandamborewa paya paya. Zvandamborewa paya paya muchiti mombe chichichi. Apa ndakutanga ndambokwidza kuteera mukoma wangu. Kana ndazoshayawo ndozoenda kumhiri uko kunoona kuti mombe dzacho ndingadziwane sei zvakanaka asi ita zvinhu zvako nenguva kuitira zuva iri rakwira mombe hadziite kuti dzirare dzine nzara chokwadi gogo koshesai zvipfuyo mangwana ndo zvinokuchengetai ndo zvinotiraramisa chokwadi gogo chokwadi muzukuru manje mukoma wacho hada ah. vaitanga vasingazvizive kuti zvipfuyo izvi zvinotibatsira uyu zvipfuyo izvozvo muzukuru ndo nhaka yenyu iyo yamuinayo ndo nhaka yenyu yamakasiirwa nababa venyu saka munofanira kuchengetedza muzukuru munofanira kukoshesa zvipfuyo izvi hayi chokwadi gogo ipapapa munoreva idi ndinofara nekuti iwe unonditeerera muzukuru asi ndandambo pfungwa dzese hana ndambofunga unogaro kumwewo aiwa pfungwa iyo handidi kuinzwa muzukuru muzukuru Ko ndine imwe nhau yandandakanganwa kutaurira muzukuru wangu iyoyo inofadza. Ndeiko gogo? Kwana Ruvimbo hanzi kune ndari. Hey. Hanzi nhasi kune ndari tatokokwa ikoko tanzi tikasike kuuya. Ndandakatsamwa hangu gogo asi pamataura nyaya iyi yekuenda kundari iyi. Aiwa. Pfungwa dzangu dzinobva dzanyatsoenda panzvimbo. Chokwadi muzukuru wangu tombofurwawo nemhepo. Ii chokwadi haa nekuti tomborerutsa mafungiro. Kufunga gogo haa kufunga. Ndese ndombokanganwa kanganwa zvakaitika izvi. Tombobvisa pfungwa nendangariro. Chokwadi gogo. Aiwa vagona. Haa zvakanaka gogo kuti tiende kundari ikoko. Dai taita chimbi chimbi tafamba. Chokwadi tisasvike hwawa hwapera. Ah inini ndokuda hwawa ini. Ah, Ana ndokuda. Hanzi uzere, hanzi wakazara makata akazara. Eh? Hanzi tinohumwa nhasi tikasiya. Aiwa gogo. Ndobva ndanzwa mwoyo wangu kuenda panzvimbo imwe chete so. Makataura nyaya dzehwahwa idzidzi. Nechimhuru hanzi wauraya chimhuru. Yes. Aiwa, ndofara chaizvo. Aiwa, nhasi tinofara muzukuru wangu. Ndikufara chaizvo gogo. Tinofara. Saka zvazvakadii kuti tisimuke chimbi chimbi takaenda ikoko. Zvakafanira kuti tichienda kana iko zvino muzukuru wangu. Hai chokwadi gogo. Iya. Ni hwahwa kapa matora nyaya hwahwa apa. Aiwa. Zvese izvi ndatozvikanganwa izvi gogo. Ah, ndosaka ndikufarira kamuchembere. Aiwa. Ndambokutaurira kapaipai kuti murume uya uya unokara hwawa uya uya watipa chete makate aya. Ah, ndanga ndichitongoti inyaya ndaichoti pamwe wanga uchitoreva nhema ini. Ah, unoona iwewe inini vimba neni mwana wamai vangu vimba neni ruvimbo unonzwa asi zvisinei gogo zuva wange wavadana here nekuti gogo zuva ka havafaniri kunge vachishaika panapa unoona wavadana here iwewe mwana, mwana wamai vangu hongu ndavadana unorova idi pandatovasiya vanga vachitogadzirira kuti vachiuya kuno zvekuti ndofunga vanga vatori mugotsi mangu chaimo ha unoona mwoyo wangu wabva wafara pawataura kudaro nekuti gogo zuva ka paipa vanombobika ravo doro tinotomboenda ka kumba kwavo unozviziva here vanotidana vanotanga kudana isusu isusu gogo zuva vazukuru vavo vanotanga kudana isusu nekuti kana michero yavo iri kurudyi uku kwavo uku ichinge yaibva vanotanga kudana isusu vamwe vese ava vasati vavadana vanonzwa nokumhanyiswa nembwa dzavo dzinenge makava dziya dziya dzakakura kudai dzinenge makava dziya dziya ah, ende inini ndinovafarira singaiti saka wavadana handiti ndavadana ufunge pese pavanoita mitambo kumba kwavo vanotanga kudana isu unozviziva ndambokutaurira iko ndazvitaura wa ndakaita vanotanga kudana isusu mwana mai wangu isusu inini wedare vanondiziva inini gogo vaive kuti ndinonzi wedare inini wedare parinotaurwa dare inini ndinenge ndiripo wakatarisa kana mambo vanondiziva inini panotongwa kana dare inini ndini ndinenge ndiri ngoripo ndini ndinenge ndakangomiririra mhosva yemunhu apara inini wedare ndosaka vakandipa zita iroro inini wedare unozviziva wani inini iwe ndinokufarira zvangu nekuti wakangwarira ah kuti kudaro Tsuro kudai. Havanondiziva kudai. Ndinochera nzira ndinoita shamwari yemhepo inini. Vasati vauya. Ara tifambei wati asizvo wati vari mugotsi mavo kuteera ka semunhu akura ka ha vanenge vachifamba zvavo zvishoma nezvishoma ko vangamhanyirepi ha hapana usatye ruvimbo pfungwa dzangu dzava kutofunga kaviri kaviri kuti pamwe vazofunga kuregedza ah, kuregedza ah, kana vaya vaya vanorida hwahwa vaya ndinovaziva iwe ndinovaziva mani vanorida hwahwa iwewe ndavaudza varatidza kufara eh varatidza kufara vanotevera munhu wechikuru uya uya ari kuteera mwana wangu usatya iwewe chigadzirira kuti zvifambe pavanouya vanotongoya zvakaita se zvakarongeka. Takutongoita moyo murefu tivamirire sezvo uri kuita uchindisimbisa kudai regai tingomira. Haa mira rovera moyo padombo mwana wamai vangu. Ipo pamba pacho pandachiita. Newe ruregerero. Pane ndari here ipapa pakati zii zii ipapa? Iripo. Nemamhanyiro ataita tichibva uko. Usatame nepfungwa dzangu wazvinzwa. Ndiri kutaura chokwadi cha. Kana washaya zvekuita ka ouya kuti uchida kutinyebera kuone tunyaya twako twaunenge uda kuti uda kutsvaga zvekukumbira kuda mumwe wangu aisiyo nyaya yacho. Vanhu pakanyararwa ipapa apa. Paita hwahwa mumwe wangu. Pakanyararwa here? Kuya vanhu vakawanda manje. Ah, ndari toiziva nekuimbwa izvo. Shamwari yangu ndiri kukuudza chokwadi kuti hwahwa huripo handisi. Hwahwa hupiko usatotama nepfungwa dzangu wazvinzwa. Usatame nepfungwa dzangu pane chiiko ipapa apa? Vanhu vakangonyarara vakagara ipapa apa. Ngatimbosvikai tione kuti pakamira. Vasina kana kumboimbo kana. Aiwa ngatimbosvikai tione kuti pakamira. Aiwa pane zvekungosvika ko tikarowa pamba pevanhu. Ko tikasvika tikaroheswa pamba pevanhu. Tungovamhoresa tobva tadzoka. Sawira ka. Sawira ka. Handei shamwari yangu. Sawira. Handei ngatimbosvikai. Ngatimbosvikai bhuru. Asi ndari. Pane zvimwe zvekuzoroheswa pamba pevanhu ipapa. Iyi ndari yakanyarara iyi. Handizombozvide sawira. Sawira. Ah, svikai. Koti koti. Ah. Gururu. Idzo. Idzo. Ah, zviri sei sei. Zviri sei sei. Waita sei? Iwe iwe iwe. Ah, gururu unofare. Aiwa, mushe mushe. Ai nini ndinofara. Ah, ngatigarei kana. Wemakore. Aiwa. Madii magarira neche uko. Agari vacho unoda angatakotiwo. Regai tigare zvedu neche. Taona makagara ipapo tikatiwo. Aiwa. Ah, Ngatigarire neche uko. Ngotiwo papa makagara papa. Aiwa, hapana tinoita ngutendera hedu tiri vaviri. Tozongomhanya mhanyawo kugara Apa zuva racho ranga riri. Murume wakaita kusheneruka kudai bhururu kwakanaka. Ii bhururu hazvina kunaka bhururu. Iwe ndinokuzivana murume wako uchinge wachena kudai iwe unenge Unozviziva wanzwa bhururu. nekumhanya iwewe. Icho wedare, eh? Wemakore. Chigarawo Tiregei kuramba nechibaba. muchingokwazisana, garai pasi. Ane makore ezvebhururu wangu. He? Makore acho abva anyanyodiko. Vanhu vanogara mudunhu rimwe chete Aya. Saka zviri sei sei pamba Zviri sei? Pamba pano tinofara. Kutozunza mukoma bva kuri sei? Ah, kwatabva isusu kuri nani zvako. Unongoziva mwangu Eh, taura ti. kuti ha chese changoitika muraini muno. Eh. Ah. Ndakutaurira kuti murume wakasheneruka uyo ndiri kuuziva. Ah, shamwa bhururu. Bhururu. Eh, taura tinzwa. Chiti gaga. Ndapfuura neuko kugomo. Ndobva ndatonzwa zvichonzi wakabika doro kawedari. Eh? Usadaro ndi. Hanzi wakabika doro panapa wedari. Eh, doro rakabikwa ka asi Ah, usadaro. Ndiani kwachinga akutaurira kudaro? Ah, usadaro wedari. Iwe kana kumbopfuura nekumba kwangu kuzondiudzawo wedari. Aiwa, iwewe ndinokuziva Ah, sahwira kuti usadaro. shoko raisvika Usadaro. kwauri handiti ratosvika. Ah, zvisinei wandiudzira taedzwa icho. Ah, zviri sei sei, zviri sei sei. Tarira, tarira oneka nyagurukuru rake Aiwa. ratogadzirira. Ah, zvisinei auya hake nachengetai uyu. Ah, akachengetai ndinokaziva sekerera kani ndokuziva mani. Kanotamba, kanotamba pururu ndo vasikana vezvikuwerere kaiwa. Ndo vasikana vezvikuwerere. Eh. Saka manje gogo dare gogo anzani gogo gozuva. Oh, gogo zuva vaya. Ndashushikana ufunge. Kwewe wanga usina kutaurira gogo zuva here? Unovatoreka mari. Ah, gogo vangu ndavasiyako kumba uku, ndavasiya kumba. Ah, iwe. Vasikagadzirira. Usawira unodini kuyo unozviziva kuti ndivo vangu vepamoyo. Ndozviziva sahwira wangu wedai. Ndozviziva. Uchakatevera iwe ndanzwa kuti vari mumunzira umu asi havasati vasvika. Ini- Ndanga ndisati ndasangana neshoko sahwira. Sahwira wangu anobva aita kunge mukadzi uyu ndinomuziva saka. Ungabva wandidaro here bhururu? Ane makuhwa ka. Manyira aite pachiya kuzotiudza nhakudzidzi. Uyu. Imi kuita semusingadiwa wewe baba. Kubva aita kunge ndiye akazvironga sahwira wangu. Uyu Kuita tinomuziva semusingadiwa wewe baba. Uyu Asi chandinomudirira pakaitika chinhu mudunhu ndiye anotanga kusvika kumba kwangu. Unotsanangurika. Unotsan. Inini inini Aiwa, vane makuhwa sahwira wangu. ambuya vake uyu. Ukazoti makuhwa zvikane vanhu. Ah, gogo. Pane vanhu. Titambire, titambire. Tovhura pekuti gogo vagare. Kwaziwai, kwaziwai, kwaziwai vasikana. Gogo. Kwaziwai, Ah, kwaziwai. gogo zviri sei? Kwaziwai, kwaziwai. Zviri sei gogo? Chikomana. Kwaziwai, kwaziwai. Aiwa mushe mushe gogo. Eh, unofare. Eh, ah, Gogo madimauya nechapa nhai gogo. Makumbo kani, makumbo. Mungabva magara kure kwese uku. Naro naro zuva iri gogo. Aiwa, tinaro. Ah, zvinoita. Agarazve kune varume biyako. Wewe wewe unoda vadzimai wakaita sei wewe? Eh? Kakutidongorera. Ah, usade kutinyadzisa kani. Gara pedyo neni mbuya Uya. wake. Ndimi munoenda nemunyu wangu mwachenda kunovhima imimi. Iwe mfana, yogara. Uya necheapa. Koizvo Zvakagara zvakagara mumusoro. Yogara. Tiri kuwirirana here? Aiwa. Ah, Unobva wagara wakafuratira kuti chembere. Uye ugare apa. Kwemi gogo munouya nevana vakadai sokudoro zvaita sei? Vanhu vasina hunhu. Anomwawo kamunhu asi. Wakazotanga kumwa doro rini? iwe? Gara uko mani iwe usati Wakazotanga kumwa doro rini? usandipusire pamberi pangu iwe chikomana iwe. Wedare, makadiko. Ah, ndinofara mufunge. Ndimi vatidaidza pachirongwa chakanaka ichi. Ndakudanai mufunge. Nyama svisva. Ah, mchembere mushe Taisa mushe. maoko. Kwaziwai Mushe wedari. mushe. Ah, tiripo. Kwaziwai wedari. Makadiko nhai gogo. Tiripo makadiko vazukuru vangu. Makadiko Tiri Ah, vatano. tinofara. Masiya kumba kuri sei? Ah, kumba kwakanaka. Nezuva iri vazukuru. Hatanzwa. Ndimi kamatidaidza pano. Ko zvapakangoti zizi pane chiripo ipo pano. Ah, makati gogo dare bvunzekana ruvimbo. Tanga takatokumbirira. Tikati tingatanga doro imi musati Aiwa, maita zvakanaka. Ndo kwatinodaidzwa tichidaira uku vazukuru. Saka Magona nezuva iri. Nhasi tinohukakaira. chisikana Tatane nguva nemazuva tisingamwe doro. Eh. Sahwira sahwira. Gogo, Chisikana. gogo, mukoma wangu anatoziva kuti wauya kudhara. Uyu ngatitatu. Ndatoshamisika kumuona ari pano. Ah, ndozvakangwarira. Maswera sei gogo? Ah, taswera ndakupa chishanu paye ukaramba kunditambira kundimukwazisa. Ndanga ndakanganwa handina kukuona igogo. Chikasikai kati timwe kuchakachena tione kuzofambawo kudzokera kumasure. Regai ndinotora hwavo. Manya chisikana. Manya. Tekairai vasikana. Hanasi uranga mwachiuranga. Gadzirira Ah, nhasi Atouranga ndakaita kurodza. Gadzirira. Aiwa. Unoriziva kakuti ndino Inenge rakahodzekwa muhodzeko. Saka ari kutora nguva. Nhai Ruvimbo, chifamba kane kukurumidza kanai mwana wamai vangu. Ndatouya. Varume ava vari panapa vari kuitire. Aiwa kana sawira ndikabva ndadaro here kana Ndongo uchati ndinonyepa paya. Zvaitwa. Azotendwa. Zvaunenge wakutora se Zvaunenge wakutora se Zvaunenge wakutora se wawa wese. Abva akakaira. Sawira aiwa kana sawira imwai imwai Ausvike. wakazara handiti mati wakazara ka sawira ataura akati hanzi hanzi uzere Ah, unobika unobika. Ah, unobika. Ah, aiwa vanobika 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 aiwa Aiwa, chiita. vanobika vanobika Wedare ndimakarungwa baba. Tisu takahurunga. Ah, anobika. vanobika sawira aiwa Ozose apa baba. Sawira, sawira, sawira. Hamuzi makuzvinyanya here nhai sawira? Sawira chirega kuita kunge usina kubva neni sawira. Imimi imimi munokurumidza. Chirega kuita kunge usina kubva neni Kunyaradza, sawira. sawira. Aiwa usvinu. Usvinu. Aiwa uri kusunga. Usvinu. Ruoko uri kusunga here gogo Wakanaka, uri kusunga. rwerwe nurwe mwana wamai vangu. aiwa ukanzwa gogo wataura aiwa zveshuwa gogo haresve kutaura Ruoko rwangu nurwe mwana wamai vangu uyu arapo. Wawo wacho ah. ah sawira ngawadie ka ngawadie ndi ah nai dai watoisa futi Kurambira nawo wawa wacho. sawira tichiri kunzwa kuuda ka sawira unzai aiwa sawira Hari yacho yakutopera. Regai ah gogo ndikaremerwe gogo Uyu ane makaro taedzwa. Chimbomubata kani Ane anokurumidza makaro. kurara. Ndambomubati. Wandinyadzisa kudaro. ah gogo Unogara naye siku mwana wamai Taedzwa. vangu. Ah, rinosvika. Rinosvika kani Akati mutombe chaiwo. Aiwa, but- hayi ndambozvitaura ndambozvitaura gogo mira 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 Nhai taedzwa. Nataedzwa iyambo mukuoka pano nhasi ndiyani mune makaro ake yakutambisa kasawira wangu wangu Mukomana uyu. ndambokudzwa kuti sara Aiwa musanetsana. Pana pasandi pokunetsana vanhu. Izvezvi wawa warasika nhetemwa dzazara nguwani wakuruko. Nemi. Isu kana Mukuda kumwe- Nemi. Yakuti zvekuna Kamwe chete taedzwa ndiwe watamba ndari Una iwo uyo zvaakuita. Kwena iwe regerei. Ava kutunanza. Chimbotambidza gogo apa. Ah, gogo wewiwo wawa rega Gogo. tiumwe gogo wahu ah gogo Anga wacho ndangarinzwa. ndeuchisaura sawira saura sawira Adhakwa kare Zango ndodzukaira. Zango ndodzukaira. Zango ndodzukaira. Sawira, sawira, sawira. Zango ndodzukaira. Zango ndodzukaira. Zango ndodzukaira. Oh, Zango ndodzukaira. Muzango ndodzukaira. Oh, Muzango ndodzukaira. Oh, Muzango ndodzukaira. Aiwa Muzango ndodzukaira. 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 Zango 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 ndodzukaira. Ndodzukaira. Wedare muzango ndodzukaira. ndodzungaira. Musango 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 ndodzungaira. Ndodzungaira nedoro. Ndodzungaira nedondo. Ndodzungaira nedondo. Ndodzungaira nedondo. Ndodzungaira nedondo. Musango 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 ndodzungaira nedondo. Nedondo. Musango ndodzungaira. Nemakuwo. Musango ndodzungaira. Musango ndodzungaira. Musango ndodzungaira. Wawa wako wanga uchinaka wedai. Odzungaira. Chito chigara pasi. Odzungaira. Ah, sawira. Taurai. Sawira. Taurai. Unokudzaka mufana wangu. Taurai. Naye muzukuru, Makatiko neko. takuda kufamba isu. Gogo zvino hazviite ka gogo. Handei muzukuru, hatifambei kuchakachena muzukuru wangu. Kwatofa Ndinofana nawo kwasviba gogo. uku. Ndinofana nomwe. Ah, zviiti ba muzukuru, ndinofamba nani sango rese? Iwe, iwe. Ko zvangu zvakaipe kuti muende namukoma wa sezvo Hazviiti ba. mambotaura kuti kuda kutsvagwa mombe. Hazviiti Enda muzukuru, kumba, handei. enda kumba. Hatifambei. Simanguni wewe, enda kumba. Gogo umuende. Ngatifambe. Gogo. Iwe. Enda kumba simanguni iwe. Enda Ndipe chimbo iyo usadzoke. ndimugadzike. Enda kumba nagogo. Enda nagogo iwe. Enda. Gogo enda iwe pasi gogo. Makuona vazukuru, Gogo rovai pasi. Gogo rovai pasi. Kumba handisi kuuya. Gogo rovai pasi. Ndinoda kunzwa kuti makafamba. Sare tihusure isusu. Vanhu vacho vakadhakwa, vanhu vacho vakadhakwa. Zvino wedare. Wawa wako wanga wakabika ushoma shoma. Ah, iwe, ah, oh, ungati ushoma weya weya iwe nekukara kwako. Ndaguta zvangu. Ndaguta zvangu. Wapera. Ah, nasawira amuguti. Oiti Wena, wena, oitakwezi. Ona kana uyu Oh. hanzvadzi yako ona. Ah. Yakoriwa. Ah, tokutenda. Aiwa. Apa. Handei wawa zvake Ah, zvavo. tinotenda Wawa vadzimu. wenyu uko. Murambe makadaro wedare. Ah, inini Murambe ndinokuruka. makadaro. Ah, ndinotenda Ah, ufu. munokuruka. Ende. Saka makati mava kutoendere ne. Ah, takutura hedu manje. Makati ndine tu. Makati Handei Mama iwe. maifungeko wedare. Mama ada kutikangira tudzungwe. eh kandine tu Handei. mandine twandinato ndakati ndikukangire Siya. kana iyi. Turiko. Ah, Sisi handei. mozosvika mumwe musi wedare. Kuti Sawira. Mumwe musi. Ah, munozodzoka. Sawira iwe. Eh. Wapera wawa wawa handei mani. Ah, inini makati Handei. ah ndichagona sezvamaenda kudai ihope idzodzo. Aiwa. Sisi handei sisi. Sara. Simudza mumwe wako iwe. Zango nodzungaira. Nhai kuno. Zango nodzungaira. Sara muzango nodzungaira. Iwe gogo zuva, gogo zuva, gogo zuva, da kuita mukadzi wangu mukapo. Nhasi da kutokuita, da kutokuita mukadzi wangu nhasi. Da kuita mukadzi wangu nhasi. Da kuita mukadzi wangu nhasi. Unondishura here nhasi? Unoda kuita mukadzi wangu pana pa. Ungandiita mudzimai ini naamai wababa wako. Ndoda kutorara newe nhasi. Nhasi ndoda kutorara newe. Nhasi ndoda kutorara newe. Ndoda kutorara newe nhasi. Ndoda kutorara naye nhasi. Ndoda kutorara naye gogo nhasi. Atomuita mukadzi wangu nhasi. Zvatanga tichitaura masikati paya. Nemazariro akaita vasikana mudunhu rino motoda kuvatana nagogo. Ungavatenda neamai. Ndoda kutorara newe nhasi. Uchandiripa. Iwe naiwe mwana iwe wakaitwa sei? Mukoma chiko ne Ndoda kurova iwe. Ne mukoma. Vasikana nemaonero vasikana mudunhu rino motoda kuvatana nagogo. Zvinoreva chii? Chine chimiro chakanaka here? Watotonga panapa here? Mukoma munodhakwa siri. Watotonga. Ndoda kutomuita mukadzi wangu. Mukoma Ndoda kutokuita mukadzi wangu. Mukoma, mukoma zvamakuita mukoma. Mukoma. Isi mukoma wakupenga. Makupenga mukoma. Chiko mukoma. Iri kuti ndinopenga ini. Zango ndozuka Eh mukoma. Kuti ndinopenga ini. Nei nei mukoma. Kuti ndinopenga ini. Kuti ndinopenga ini. Kuti ndinopenga ini. Nei mukoma mukoma chiko. Mukoma chiko. Dzoka, dzoka, dzoka. Mukoma munomutsvagira chiko mukoma. Dzoka. Dzoka. Chiko nemukoma. Ndikuita mukadzi wangu dzoka. Musatonge mamwa wameka. Dzoka. Mukoma chiko nemukoma. Asi chiko nemukoma. Chii chaunondibatira? Chii mashura. Chii chaunondibatira iwe? Unondibatira. Mashura apiko. Unondibatira. Ora timamboka zvinhu. Chibva pano alright. Achadi kuone pano. Achadi kuone pano pamba mese. Achadi kuone pamba pano mese. Ibva pano. Ibva pano. Mukoma Ibva pano. mukoma. Uri kundibatira. Ndati chibva pano pamese. Ndati chibva pano pamese. Mukoma chiko ne. Aiwa kana zvanetsa ndakuto ndakutoenda kuna kuna iye. Wambotangire wambotangire ko. Nemukoma. Chibva pano. Ndozvamakangwara. Ndozwa. Ibva pano. Chibva pano. Chibva pano. Chibva pano pamese. Ibva pano pamese. Mukoma panapa. Ibva pano pamese. Ibva pano pamese. Panapa ndobatsirika. Ibva pano pamese. Ibva pano pamese. Nhasi ndazofara zvandasina kutarisira. Ah, ndari yanga ichinakidza. Kudaro remwana wamai wangu. Haa, tazvironga. Amai vedu hachinongoti vazongotirasisa zvavo. Havazongofarirawo zvavo vakatirega vaendavo kumaricho vatisire zvavo doro iri. Asi maendero aita gogo zuva nhasi ka. Kuti vasvike zvakanaka munzira umu. Ah, vanofamba zvakanaka. Inini ndichinge ndichivafunga mupfungwa mangu umumu munenge mungone hondo. Saka muchinge mune hondo kudaro ka, havanofamba zvakanaka. Inini ndinovimba nemwoyo wangu inini, unozviziva, vimba neni mwana wamai wangu. Zvese zvinoita usavatyire. Haa, vafamba zvakanaka. Asi kana wati ndivimbe newe, ah, ndichangovimba newe hangu. Kudaro here nhai mwana wamai vangu? Inga unondiziva wandogara ndichivimba newe nguva dzose. Eh, haa taura idi. Ha, funge ndazoti ndakarara apa. Ndazenge ndakurota hameno kuti kuku kudhakwa handiti? Kunenge kudhakwa iwo marariro atazomboita nhasi. Hapana kana anga achimboziva kuti Handichatombonyatsonzwisisa kuti chi chandanyatsorota asi ah, zvisinei vanenge vadzimu vanenge vatipa havo chiziviso chekuti pamwe nyarara tinzi. Ukunzwa zvandiri kunzwa. asi anenge izwi remunhu mukuru kuzvinzwi ndizvo Izwi kuti pane kwaita rufu. Ah, rufu. havazi gogo Ndambokutaurira asi ayo zvamboziva, asi asi ah, ndambokutaurira. sandiwo sandiwo Ndambokutaurira. gatimani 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 Kumaita sei? zvatsiri kukoika madzako zvinoita komakuya kumba kuchema neikoko Ndakatozvirarira kumba zvakanaka-naka. Nenguva yemukoma wake. Akuti ndada kundiita mudzimai wake iye nembuya wake. uyu Achapedza kubereka baba vake ndikuda kundiita mudzimai. uyu murume uyu Ah, anopenga handiti anopengere mukomana uyu. Anoshamutadzikwa pamutadzikwa pano pese. Handi Chinyarara, chinyarara, chinyarara. munoona kuti chiko aiwa gogo aiwa Regai kuchema. izvezvi so Handei. ngatichirove matama enzira tiende tinoona mukomana iyeye tinzwe kuti nyaya yake ari kuti kudii handei chikomana handei simukai tiende simukai gogo tiende Chinyarara ikoko, tinonzwa kuti nyaya yake ndeyei. Anondiripa achaiona ngozi yangu mwana uyu. simukai gogo handei chikomana Ah, sasa wina. chikomana Muri Muri sei kwasahwira? Ah, ndinofara. Naro naro zuva iri. Naro. Asikana. Gogo. Muri sei? Ah, muchembere, muri sei? Eh, iwe ngundu uri sei? Ah, gogo, gogo makaona munhu hanziko nhasi gogo. Zvakaoma muzukuru. Shura randasangana naro kumba kwangu iko gogo. Zvakaoma. Ko apa muri kuenda kupi makadungamidzana kudai? Zvandiomera. Zvandaitirwa nemukoma wake ruregerero. Anondishura kwazvo. Kutaura kuti iye ada kundiita mudzimai wake inini ndakamuberekera baba vake. Iwe. Ndakatyamadzwa sahwira nezvaitwa nemukomana uko. Mune idi here muchembere? Idi ndoreva idi bvunza isa bvunza munin'ina wake uyu Taurai bvunza Taurai akamira api pa. Kweyaripi ruregerero? Tamusiya kumba atidzinga pamusha hanzi tibve pano ada kusara achigara ega musha. Taurai zvikutora nagogo ndezvechokwadi here? Chokwadi chokwadi bhururu. Ah. Uku kumusha kwatabva uku hakuna kumira zvakanaka. uku. Tadzingwa tamhanyiswa. uku. Ufunge sahwira ka mwoyo wangu waona kunge wagadzikana. Ambuya vangu vaya vachichema zvokuti inini nemwana wamai vangu uyuyu ah, tati rega tiende tinoona kuti zvakamira sei kumberi uku. Asi zvisinei zvatakuonai kudaika aiwa tadii tarova matama enzira taenda. Ndokwati kutoendawo ikoko. Ah, saka zvakanaka. Totongobatana. Kubva saka kubva ngatiende tinoona kuti ari Ah, gogo ngatibatane musacheme gogo. Kana murume wake wekusheneruka apindwa nemwoyo weko. Ai inini zvangu inini. Mwana wamazuva Mukomana ano. uyu. Mukomana uyu uyu apindwa ne ne mweya wakadini? Wanhu vechikuru. Ah, Wanhu vechikuru wakaku wakagunun'unira zvinhu zvako hazvifambe gogo mushe. mwana uyu akarerwa sei? Nezera rake Kubva anoda kuita Kubva ataura zvinhu zvakadaro shuwa. Nezera rake anoda kuita gogo mudzimai wake. Aiwa. Sawire hazvine kuti hanzi nezera. Aiwa, but Iwe ungasvika kuna gogo vako. Konai gogo zvapanenge pakangoti zizi. Mukati pane vanhu ipapapa. Saka wedu aripo here baba? Ini handina wandimboone. Anombopinda mumapako kaumu. Ndambotarira maziso angu. Maziso angu ambonge ambotarisa kuma TV ose enyika. Ah, mira. Nemhosva yaapara iyi. Mira, ndiye ndiri kuzwa musha. Saunge pane munhu akutyora tyora huyu. Ari ku Uyo ari uko uyo. Oh, oh, uyo ari kumatanga. Sawira. Sawira iwe. Ruregerero. Ndiri ikoko ari kutanga asiri kuchekwa. Ruregerero iwe. Ah, bururu. Ah, bururu. Ah. Bururu. Wayazombotiona bururu. Ah. Bururu. Pamusha pako panapa. Wewe wawa unonaka. Ah, bururu anobika wawa mani uyu. Unyatsisewe. Anobika Shika, wawa shika, mani ika. uyu. Amapasa kusawe panapa. Ndasvika ndichitombo ndakati ndakachitotsvaka tsvaka zvikuti ndikwanise kubika uku. Saka mafamba zvakanaka here kwamabvo? Ah, usatibvunze zvakanaka uku. Unozviitire zvaunenge uchiita kutuka ambuya vako uchivaudza kuti unoda kurara navo. Ndoda kumuita mukadzi wangu. Iwe unopenga here? Iwe. Iwe. Ambuya vako. Iwe. Iwe. Mukoma unenge wakupenga. uyu. Ndoda kutomuita mukadzi wangu. Imi kana musingatenderani nazvo ibvai panapa. Iwe mupete wawarova here kuseri uko kana kuti? Handirove mupete ini. Unoda kunzi ndizi ndakaromba inini. Ndizi doro rangu randinobika inini rinoita kuti rinopengesa vanhu. Eh? Anoshura mwana uyu ndiwo mashura atitirapa abva atidzinga pano tese Unoshura nemunin'ina wake nzara kutidzinga pano kuti tibve pano. Haminoti anoda kugara ega here musha uno wese uyu. Imimi zvamuri kutotaura handisi kutombozviteerera. Ndoda kutorana naye ndiye mukadzi wangu. Mese munobva panapa izvezvi ndichikumhanyisai. Ndotora demo panapa izvezvi ndikakumhanyisai. Muri kutaura kuti kudii pamba pangu imi? Sawira unopenga here iwe? Handipengi unganditi ndopenga pamba pangu iwewe. Ndokudzingai panapa mese. Ende mukoma mupete wakashata. Akuita kunge benzi izvezvi. Kubva heya. Ndosaka muromo uyu wakasheneruka handiti? Ndozvayakashenerukira miromo iyoyo. Ndizvo zvayakangwarira. Zvekutaura Kutange munhu taura achikadatya. zvisina kurongeka. Unotaura mazwi Achaita anoshata ngozi kudaro. mwana uyu. Mukadzi Achaita wangu. ngozi. Uchaita Ndoda kutorana ngozi. naye. Iwe, iwe, iwe. Uchaparira Mukadzi wangu. vamwe vako. Mukadzi wangu. Ndingaite mudzimai wako ini zera rangu ini ndakabereka baba vako. Unondishura. Mukadzi wangu ndoda kutorana naye. Ndoda tomuita mukadzi wangu. Iwe, ibvai pano mese. Unotoreva idi newe. Ibvai pano mese kana musingatenderani nazvo. Ndinenge ndichimbofunga kuti unenge waka Raradza zvekutodaro asi Tanga tichimungoti mupete asi uyu pfungwa dzake dzakuenda. Ava ndimbuya vake chaivo chaivo vakamuzvarira baba vake. Kutoti zvandatokudzai ndizvozvo. Ndinotomuita mukadzi wangu. Iwe. Ndoda kutomuita mukadzi wangu zuva nezuva ndenge tori naye. Ndatomuita mukadzi wangu. Dai asiri uyu uyu azouya achindibvisa bvisa uyu. Ah, mukoma musataura mukuti guma guma kamukoma. Usabate mwana mudoko ka. Inini Ndokudzokorora zvandambokuita paipai. Inini nambenge ndichimbofungira kuti uyu uyu pamwe ndiye achato Aiwa kuremekedza mukoma but zvamakuita mukoma. Hayi ina handisitombokuteererai. Asi iye ruregerero ashaya vasikana vezera rake here mudunhu rino? Unoti ndambenge ndichimboti zvauri kutaura izvi hazvinei nekuti eh, ndikushaya musikana. Aiwa. Ah, kupenga hakuna zera shuwa. Ndigogo vake ava. Zera rake rori akuda chembere yakwegura iyi. Ichokwadi. Pasina kuti chembere yakwegura. Variko vakomana wani mudunhu munomo vakaroorana nechembere. Asi pakuzoda amai vakabereka amai vako. Ndazvishayawo inini. Ah, ndogona kudzingai mese panapa. Makuti bho. Kudzingani kwe? Ndogona kudzingai mese panapa. Wakupenga here Samira? Makundinyangadza panapa. Wakupenga here? Ndokudzingai mese panapa. Ndokudzingai mese panapa. Makundinyangadza. Makundinyangadza ndokudzingai mese panapa. Asi chii nhai mukoma? Zvandataura ndizvozvo ndakuti handisi kuzorega. Tese takadai so mukutipikisa tese takadai so. Saka isu tisi tikupenga kamukoma. Ndokurovai mese kukutanyanisai panapa. Ndakudzingai mazodzokerei panapa. Madzokerei. Ah mukoma musazviite munhu ane zvivindi kamukoma. Chikuda kusungirirwa chisavira changu. Eh mukoma Ndokurovai mese panapa. Inini handisi kuzodzora. Handisi kuzodzora tsvimbo nekuti gudo rabata kumeso. Handisi kuzodzora tsvimbo nekuti gudo rabata kumeso. Uyu ngati Uri kuzviita kunge une simba rakawandisa iwe. Tora shamu iwe iwe. Tora shamu iwe. Rovai, dai manyatsorova. Tora shamu iwe. Mapfuura asikanyari. Iwe unopenga here? Unopenga here? Unopenga here? Unopenga here? Hey. Ane simba here? Iwe. Kasi unokuregerera. Iwe. Kasi unokuregerera. Kasi unokuregerera. Kumuregerera unakugwara po. Iwe unopenga here? Kumuregerera iwe. Kumuregerera. Romunhu mane ruchizwe. Romunhu. Unopenga here iwe? Kumuregerera unakugwara. Kumuregerera unakugwara. Nyimo dzisingachaizvo zvininai. Mbuya vatoshaya baba vavo. Murume mukuru izvo zvinoona uchichema rinokuitwei. Aunyara wakanyaseka here? Harisvodi, harinyari. Kumengo. Matambudziko ese mudunhu ari pauri iwewe. Riri kushandiswa here? Riri kushandiswa here? Andizvaimboitera kumashure nemwana. Mchembere. Mchembere. Ah, mchembere. Ah, tambozama mchembere. Chirega tiende kumba. Ai, tambozama. Aiwa, tambozama mchembere. Aiwa. Ari kupenga kamunhu. uyu. Mchembere, ari kupenga kamunhu. Ari kupenga mchembere. Aiwa, rega tiende kumba. Ende anja, ende. Aiwa, sarai, sarai nebenzi renyu. Mchembere zvaramba tamboedza mazuva mchembere. Aiwa, mchembere rega tiende kumba. Sawira. Ndakutotya kusara pano. Angoenda akienda. Sarai nebenzi renyu sawira. Ndikuona kuti vanenge vakutorwara neizvo. Anzani benzi ndiani rake iwe. Gogo chigare izvi. Ibvai panapa. Ndikuraramira nhamo ini pano. Ndikuraramira nhamo ini panapa. Ndikumbire ruregerero zhinji. Papai patakaenda patakaya kudarika. Handidi. Zvakambobvira zvaita naro zvauri Handidi. Asi gogo zuva mukomana uyu uyu zvamunyanyodii kubva avavarira kubva ati anoda kuita Handitombozive ini muzukuru. Ndinoshaya kuti mweya rudziwa mugara mwana uyu. Angataure inini kuti ndingaite mudzimai wake nezera rangu Ndatokuita ndakukaura. mudzimai wangu, ndatokuroora, ndatotoita mudzimai wangu, ndatorara newe. Mukoma. Asi chiiko neiko? Anondishura uyu, anondishura. Ane zvaimbotaura here kumashure? Aiswa mhepo dzese mudunhu. Ko kumashure kwaane musikana here Ada waimbofambidzana kufambirwa naye? mwana uyu, ada kufambirwa. Dai tamufambira mwana uyu. Ini ndapera. Ndatokuita mudzimai wangu, Handimiite mudzimai wake. ndatotoita mudzimai wangu iwewe. Iwe saka wati nekukurova kwandakuita hauna chawanzwa iwe. Haana chaanzwa. Unoramba uchitomurova unotomukwadza. Iwe ka wandikusvikira ndapera, wandisvikirwa twangu tusina kukwidza ukuzvinzwa, ndinokukuvadza izvezvi, tinokuisa kumarindo ukunzwa. Ha, inini gogo ndinotokumbira Handisati ndabona ruregerero Mashura nepadoko pano pemwana maita uyu. zvenyu vanangu, mandibatsira, asi ndiri pasi zvakutoda kuti dai ndambofamba naye mwana uyu nekuti mhepo yaanayo. Asi zvino takaenda munosara zvakanaka here negogo? Ndakutotya kugara pano ini, handichakwanisawo neniwo kugara pano, ndakutozeza, ndakutya. Saka nhai chikomana, wati todiko nemukomana uyu? Tofamba. Pagarike panapa. Vanogona kuurayiwa gogo wangu nawo. Handingomuurayi, ndatomuita mukadzi wangu, ndatomuroora, ndimuurayi, ndatomuita mukadzi wangu. Vona zvauri kutaura. Ane mudzimai kana musikana Gogo zvanga waimbofambidzana zvakadii naye kuti here tingoenda? mukomana? Ndina ndati ndamboona. Naiwe dai. Ndaingoti upwere. Watadza kuita kana musengabere nachikomana. Ndiwe ndinotoroora iye, ndiani mukadzi wangu iye? Naiwe dai. Tinoziva kuti Zvanga zvakaipedu kuti tingoendewo kumba kwenyu. timbofamba handiti? Hatingoenda kumba kwenyu. Panapa ndinonzwa kuti mokona kutotiwana takafa pano. Awa mukoma wacho kwautokwidza apo. Wakutopenga apo. Ayo isusu Chinguri tabvira taura nyaya, ndofunga maona kuti hapana chawambochinja. Aiwa, isusu ngatirove machamaidzira zuva redu risati ragara miti. Ah, chokwadi ipapo munenge maita basa. Tafamba. Munenge maita basa weda. Basa tabu. Twasiya wega wakadai nekuti hazvibetseri. Iwe iwe. Ah, gogo, handei gogo. Touraiwa gogo. Handei gogo. Amukoma Tinonokupa pekurara. hazvisina kuwamirira musha. Ndinotama musha wangu here ini? Aiwa, Negogo. sandizvo gogo. Ndinotamiswa musha nemwana wandakazvara iyeni neropa rangu, kutamiswa musha ini? Sandizvo ambuya, hambai tinokuratidzei kwekurara. Hazvina zvakakufambira muupenyu hwako muzukuru wangu. Ndatokuita mukadzi wangu iwe. Masaga uchapenga, uchaita mombe yemusango iwe. Aiwa, kubva zvino rega ngatichirega kupedza nguva, katiende tifambe kuche kwakachena kana Asi naikoko. mukoma munodarirei gogo? Uyu uyu mumusiyei aripo ipapapo. Isusu rega Ah, zvakaoma. tiende kwamambo tinoona kuti tingazvigadzirisa sei. Chokwadi ipapo wedai. Vadzimu wangu, ndionerewo zvandiri kuitwa nemwana uyu nyakubereka mwana wemwana wangu. Iwe bonderei mwana wangu uri kumhepo ikoko, tarira zvandiri kuitwa nemwana wako. Mwana wako ruregerero achapfeka masaga, achaita mombe yemashanga, achatambudzika upenyu hwake hwese. Ana chaari kufa akabata mukati meupenyu hwake. Ana matemai bvudzi jena, ndaombera ini mwana wenyu ndiri pano. Ana mukotami nzou iyo nyamasvisva gumbo, ndachema ini mwana wenyu ndiri pano. Ndataura nemuzukuru asiri kunditeerera kuti isai mhepo kwaari asangane nazvo. Tarirai ndadzingwa pamusha ndoendepi ndoendepi nemunin'ina wake waandipa kuti titame musha tinoendepi ndatambudzika ini ndatambudzwa nemwana uyu ngaasangane nemhepo ngazvisamufambire upenyu hwake ngausunge ngaasangane nematambudziko asingagone kubvisa angarove iyeni kundirova inini nyakubereka ndatambudzika matema aimwenda mberi mukotami ndinzweiwo adzimu wangu zvandiri kuitirwa nemwana uyu ndatambudzika ndadzingwa musha ndatatiswa musha ndabviswa pamusha ndogarepi ndogara musango iyeni nezera rangu iri ndonogara musango chokwadi ndogara pai ndadzingwa musha nemwana nyakubereka mwana wandakabereka mwana wemwana wangu ura hwangu ropa rangu ah, vadzimu vangu ndioneiwo ndionerewo shura randiri kuitirwa nemwana kuda kuti mwana iyeyu ruregerero ngaapfeke masaga ngaatambudzike ngaaite mombe yemashanga aite mhengera mupa atambure asawane chaanobata chisvinu ini kundidzinga pamusha wangu musha wangu wandakasiyiwa nemurume wangu ndichigara ndikaita mhuri yangu yose ipapo iye wondidzinga muzukuru wangu wandakarera wandakarera ndikakudza nemaoko angu aya otaura kuti anoda kundiita ini mudzimai wake otaura kuti anoda kuvata nenini inini mbuya vake ngaasangane nemhepo ruregerero ngaasangane nazvo zvaatambudzike upenyu hwake ngaumunetse ashushikane ndadeketera vadzimu wangu ana matemai mukotami ihwesa iyo shumba nyamuziwa ndademba ndachema ini mwana wenyu vadzimu wangu ndinzwei ndiri mubako muno ndadeketera nekuda kweruregerero ngaasangane nemhepo isu vadzimu wangu tichengetei ruregerero ngaasangane nemhepo iko zvino handizive kuti ndichaenda kupi ndichazvifambisa sei ndichagara pai nemunin'ina wake taurai ndatambudzwa ndashaya zvekuita kuti ndoita sei ndatambudzika nemunin'ina wake taurai tonogara shuwa kuchengetwa mudzimba dzevanhu isu tiine musha wedu wakakura kudai une zvipfuyo une zvese shuwa kutatiswa musha nemwana wandakabereka ini ah, vadzimu vangu ndionewo tarirai zvandiri kuitwa nemwana nyakubereka iwe bonderai mwana wangu nekwauri kumhepo ikoko ndionewo newe sekai mai varuregerero tarira zvandiri kuitwa nemwana wako kuno ndakumbira ndionewo vadzimu wangu ndatambudzika ndashushikana ndachema ndademba ini yuwi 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 yuwi.